We glorify your name, Lord. We exalt your name, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Chimbomberera Jesu maoko. Sunday school muchienda kunzvimbo dzenyu. Mwari ari mubatsiri wedu na service yedu yakachinja pane mazuva ose. Muverengi veshoko achiuya kumberi. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Kana ndakubva pano ndinenge ndakutobva pano kekupedzisira. MC ozouya woita zvaanoita tichitopedza service. Muzita raJesu. Amen. Vakagara pasi hanzi ndakukumbirai kugara pasi. Hallelujah. Taurira munhu ari padhuze newe kuti hanzi waita zvakanaka. Taura futi kuti waita zvakanaka. Tiverengerwe kuna 1 Samuel chapter 17 verse 45 pamwe chete ne-theme scripture yedu. Sunday school ichibuda isu tese takamira. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Nhasi taona zvimwe zvakaimboita kuGlassfit. Vangani venyu vazviona? Chechi yese inenge chitamba, chechi yese inenge chifara, ndo zvinoburutsa presence yaMwari. Panobatiranwa vanhu denga rinoburuka. Tiverengerwe kuna 1 Samuel. Aine nguwani yendarira pamusoro wake uye akanga akafuka nguo dzokurwa dzemakwai. Aisiyo aenda kumbira. I said 1 Samuel 17:45. David akati kumuFilistia, iwe unouya kwandiri nemunondo nepfumo uye nepfumo guru, asi ini ndinouya kwauri muzita raJehovha wamasimba ose, Mwari wehondo dzevaIsraeri, uyo unozvidzwa. Then David said to the Philistines, "Thou comest to me with the sword, and with the spear, and with the shield. But I come to thee in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom thou hast defied." Hallelujah. Handei pana theme scripture yedu. Ipapo uye akati, ndirege ndiende nokuti utunga hwotsvuka. Asi Jakobo akapindura akati, handingatongokuregei muchienda kusvikira mandiropafadza. And he said, "Let me go, for the day breaketh." And he said, "I will not let thee go, except thou bless me." I think it's 1 Chronicles chapter number 4 verse 10, if I'm not mistaken. Sauro akati kumubati wenhumbi dzake dzokurwa, vomora. I said 4 verse 10. Chapter 4 verse 10. Mangoita vice versa. Jabez akachema kuna Mwari weIsraeri achiti, haiwa dai mandiropafadza, mukurise nyika yangu, ruoko rwenyu uye rwundichengete kune zvinokuvadza kuitira kuti ndisarwadziwe. Uye Mwari akamupa Mwari akamupa zvaakakumbira. And Jabez called on the God of Israel, saying, "Oh, that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my coast, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me." And God granted him that which he requested. Hallelujah. Tichigara pasi tichiombera maoko kuna Jesu. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Patiri kubreka, patiri kupedza 7 days dedu, ndine theme iri kuti curse versus blessing. Kutukwa zvichipesana nekuropafadzwa. Blessing haiuye pasina curse. Uye curse haigari kana blessing yauya. Kureva kuti vamwe vanhu vanorarama mune yatinoti partial cursing ne partial blessing. Kozoita vamwe vanorarama mune yatinoti full blessing. Amen and amen. Munhu achisikwa akasikwa in a double dimension.
nyama yaunoona iyi yauri kubata haitukwe, haigoni kugamuchira kesi uye haigoni kugamuchira blessing nekuti inyama. Nekuti chitunha hachitukwe kana kuropafadzwa, asi zuva rinopinda mweya mumunhu ndozuva rinotaura, tinotanga kutaura zveblessing, ndozuva ratinotanga kutaura zvekesi, kureva kuti kana nyama iri yega haigoni kugamuchira either case or a blessing. Manzwa zvandiri kuedza kutsanangura. Vanoita zvehondo, vanoenda kuhondo, munhu akatongofa, they don't attack further. Munozviziva here izvozvo? Munhu akatongofa, they don't attack further. Defeated, we are moving on. Saka case ne blessing hazvina chekuita ne the first formulation of a man. Panonzi let us make men, Mwari vanoumba munhu handiti nemaoko avo, vapedza kumuumba haasati ready for a blessing or for a case. Anozova ready for a case or a blessing that time yaanotanga iye kuti afemerwa naMwari. Kureva kuti zvekutukwa kana zvekuropafadzwa hazvinei nechekuita nenyama yaunayo iyi. That's why muchiona zvikanzi tiri kutsvaga munhu anomhanya, taitarisa our daughter is a runner and tinomanikidzwa kutarisa maOlympics eathletics. Tinenge tichiudzwa unzi akatanga kumhanya nemakore akati, akaita speed record yakati, akarekodha, akabreka chakati, check her legs, they sprint at what rate per second. Saka hatigoni kuramba takavhura nzeve tichigutsurira musoro tichifarira. Ndo patino engage ipapo, ndo program yatinoona tese semhuri. Saka taiona kuti mumwe munhu aimhanya anonzi Fraser. Ndakutoziva kuti world record kuwakadzi ndi Fraser. Hationeswi vakomana, tinongooneswa vasikana chete. Vakomana vanongouyawo by accident, but still tichiudzwa zvevasikana because iye muchi. Saka tainzi Fraser ari kusiyiwa naJackson. Wait, uona Fraser achiuya so. Wochitarisa kuti pane rimwe ziNigeria nemakumbo marefu akasvika, riri richisiwa netumakumbo tudiki turi kuti kureva kuti system haisi panyama, iri pamweya. Pane chinonzi enabling spirit. Unotarisira kuona kuti munhu ane zigumbo zihombe akati da asvika. Kana ukaona munhu ane zimusoro zihombe unofunga ndo rakazara njere achagona zvese. Uzoona pana munhu ane kamusoro katikitiki kanenge kadamba katokotoko kaya ndiye ari kutorowa midzi dzacho pati komusoro muhombe uyu. Kureva kuti zviri kuitika hazvidei nenyama, zvine chekuita nemweya. Hamsati mamboona kuti munhu muhombe anouya chichema umwe kuti ndarohwa, onotamurwa kamunhu katikitiki. Kureva kuti hondo haisi pamaoko, hondo iri mumweya. Imbotarisa kukura kwakaita misoro yavanhu, uone kuti pfungwa dzemunhu hadzititemerwe nekukura kwemunhu kana kudukuka kwemunhu. Saka chinonzi munhu haisi mhando yesaizi yake. Kune vamwe kuti muhombe unoti ari kugona nekuda kuti pfungwa dzake dzakawandisa. Yes, kune vakadaro kuti anenge nemusoro bhangu apa pfungwa dzacho dzakati ta. Kozoita umwe kuti musoro chete. Kozoita umwe kuti unotofunga kuti ari kudisadvantage nemusoro wake because unoziva kuti apa hapana. Asi nyaya haisi pamusoro, nyaya haisi pasaizi. Muri kunzwa nyaya iri pachemweya chakaiswa maari. Unonzwa kuti Goriati akanga ari murwi kwemakore nemakore, and aienda kuvaIsraeri achivatuka. He was cursing them. Is there a man in your camp? Let him come forward. Varume vatiza wapinda mbako. Pane varume rapo, asi vakadzi vari toti vana baba vari kuhondo, asi vana baba vacho vari kunzi pane murume here wobva vati hapana. Muri vana mai vari kuti vana baba vari kuhondo, but vana baba vacho pavari kubvunzwa kuti pana baba here vari kuti hapana. Munzvimbo dzemweya kwozouya Goriati asina chana David, a small boy, mukomana akanga ari kumakwai. According to the Jewish culture, akanga asati ave ready to fight. Kune zera rainzi iri rinoenda kuhondo, koita zera rinonzi aiva vachiri vadiki. Mukatarisa kuculture yedu pakufudza mombe, kune vakomana vadiki vanofudziswa mbudzi,
vanozonzi havasati varedi kuenda kumombe, kwozonzi agraduate akuenda kumombe, kwozonzi agraduate akuendawo kubasa. Saka David akanga asati agraduate kuenda kuhondo pazera. Asi ndoda kukuratidza kuti this body yatinayo iyi haikontrori kuitika kwezvinhu. David achienda kuhondo anonzi endesa chikafu, anaunzi anobatsira madzikoma, anopa madzikoma wodya. David obva agara pasi. Akagara pasi padhuze namukoma Abinadab, the biggest one, mukomana mukuru, achitsvaga shelter kuna mukoma kuti vaFiristia vakauya mukoma vanondibatsira. Anditi nekuti aendesa chikafu, ndo zvataingoita kuti kana mukoma varipo tinomhanyira kunani? Kuna mukoma. Remember, mukoma ava ndo vakatanga futi kupfuura nepasi pechinhu chemafuta chikava jamba. Vainzi nebhaibheri vaive nemakumbo marefu wekuti pamunosangana negoronga imi munoti ivo vaingoti goronga vatodarika. Kureva kuti chimiro chavo bhaibheri chinoti vaiva nemutsipa murefu, ari murume akavakwa zvekunzi pakanzi mambo vakuuya kuzo muprofita ari uya kunoropafadza. Baba vakati mukomana wangu mukuru, takashanyira imwe mhuri yevafundisi, baba vacho vaiti, my son is gymming, his body is very good, you have got a very good shape. Baba vachidescribe mwana wamukomana. Ndiri kufunga Jesu achitaura kuti mafuta auya ndine mukomana murefu. Anti Bible rinoti pakazodzwa Saul was tall and handsome with a long neck. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Zvinonzi he was handsome, tall with a long neck. But pari kuuya vakomana vaFiristia, Goriati ari kudaidzira, pane murume here pakati penyu? David otonoti makoma vana mukoma wakurova pasi, ini ndindasara fe mubako. Ukaverenga commentary inoti this discussion yakaitwa vakomana vari mubako. Ndo pari kusimuka David achienda kuna Saul oti anorova murume uyu anopiwei? Mukoma wakati watanga David manyawi aya dzungu, pauchabuda muno uchitaurira vanhu ndaropafadzwa, kuna vachatanga kutaura kuti watanga. Takakuudzai kuti chechi dzemweya dzichakupengesa idzi. Takakuudzai kuti zvamunotaura izvi zvisina evidence, izvi zvisina mabhuku akaprova izvi, muri kunzarauka. Mukomana wabva ati anopiwei? Vada kuedza kunyararidzwa bvaramba. Zvikanzi anopiwei? Chakatanga kutaura mukadzi, hakuna murume usingadi mukadzi. Ukanzwa munhu anotaura ndira basa nevakadzi haasi murume. Anongoti mambo kuti amotiveteka ndokupa mukadzi mwana wangu. Ndo first promise. Auchabhadhari tax iwe nemhuri yekwenyu, achivimbiswa. But David akuenda kuhondo, Sauro anozvikumura ega umambo, kwete kukumurwa nevanhu. Obva atuma amabhiera wake kuti apfekedze David nguo dzaSaul. Unoziva kuti munhu akazodzwa kana uya unomubvisira wega, unomusimukira pachigaro. Unozviita usingazivi kuti ndakutopfekedza munhu akazodzwa. Munhu akazodzwa akauya soka, kana wazodzwa vanhu vanokupinza muzvigaro nekukusimudza vasati vaziva kuti vaakukusimudza. Vanotozopepuka, so anotozopepuka vabva kuhondo, vakadzi vaakuimba, David killed thousands, Saul kills tens. Vakadzi vachatorina chekuita. Unoziva kuti madzimai ari coward. Kana daona mhuka iri coward madzimai. Pakasimuka so unoti vakadzi vanodai. Vakafara. Tarisai panosimuka vanhu. Ngapauye mukuru kana mutambi webhora kana model, iwe wakagara padhuze nemudzimai wako, iwe paunosimuka hawo mberi maoko, paanongosimuka umwe akazorohwa mustadium and kick my boy, kick, you are the real man, kick the ball. Apa akagara padhuze nemurume wake, iwe watiwo madhamu hande tinoona bhora masikati distress. Urukunzwa zvirunzi kick my man, kick, you are the real man, kick the ball, score. Iwe wakagara saka real man ari muground saka ini tiri chi. So abva kumurayembe dzake vapfekedza David hanzi akafamba step 1, step 2, step 3. Vanyatsoona kuti yandiri kuda kurwa iyi haisi physical. Uyu murume uyu hanzi murwi wehondo kwemakore
saka inini handina zera naye. Handiti ka isu senyika tine chituko asina handina zera nani naye. Vabuda mudimension yekutanga, because vanga vachirwa vari mufirst dimension yekuratidzana masimba panyama. Muri kunzwa ndedara? Vachiverenga kureba kwemacubit nelength, Bible rinodescribe urefu hwaGoliath, rinodescribe size yeruoko rwake, ende Goliath akasarudzwa vachishandisa maphysical features ake, kureva kuti vari kuoperata vari mulevel yeflesh inonzi naJesu zverudzi urwu hazvibve nenyama neropa, zvinobva nekunyengetera nekutsanya, kureva kuti dimension yehondo yakanga iri muphysical haina kutranslate into the spiritual. That's why vaIsraeri vanga vari under a curse. David paanorealize kuti hembe idzi dzaso dzakandikurira uye hembe idzi ndo dzagara dziri kutukwa, ndo paanobva achinja musambo obva ati handiuyi kwauri nemunondo. Iyo zvikanzi munondiigira kamukomana aka, nhasi chaiye anodyiwa nemakunguo, ndiri murwi wehondo. Satani anoshishidzira nguva yaunoda kubuda mufleshly dimension uchipinda muspiritual dimension. Satani anokurangaridza marealities eflesh, nekuti uri kurarama panyama, you are bound to be scared nemarealities eflesh. Why? Iwewe uri panyama, uri munhu wenyama ane mweya mukati, saka ukaudzwa zvenyama you are easily deceived kuteerera zvepanyama zvawaudzwa. Samuel David ashorwa anongozopindura oti pandaverengesa achiti iwewe unouya kwandiri nemunondo, ini ndiri kuuya kwauri nezita raJesu mumambo. Ndiwe ani muFiristia asina kudzingiswa, nekuti ini ndakadzingiswa. Point number 1. Point number 2, haugoni kuzvidza hondo dzevaIsraeri, kureva kuti David haachaenda kuna Goliath ari munhu. He is giving inonzi spiritual affirmation of transformation from a fleshly dimension to a spiritual dimension. He is confirming it by words. I'm now coming out. Thou comest to me with a sword, with a spear, and with a shield. But I come to thee in the name of the Lord of hosts and the God of the armies of Israel, who thou defied. One, ari kuramba kuti hondo iyi haisi yangu newe Goliath. Iwe hausi kurwa neni, uri kurwa naMwari vavaIsraeri. Saka ini David handiziri muequation, ari muequation ndiMwari. Saka David ari kuwithdraw his fleshly ability. David ari kudenounce, ari kuramba umunhu hwake, kuti kuna veGoliath handisi kuuya semunhu, uye handisi kuuya ndiri one. Hondo iyi handingairwi newe ndiri one. Ndakupfekwa nevatumwa vekudenga, ndo chandakuita. Paari kudenounce, ari kuti unouya kwandiri nemunondo, nepfumo, neshield. Ini hapana kana one chandinoda pazvinhu izvozvo, nekuti handisi kuuya ndiri munhu, uye handisi kurwa ndiri munhu, uye handisi kutsvaga glory yekuti David. Ndakudefenda zita raJesu. Pandiri kuuya, ndiri kuuya ndakamiririra hondo dzevaIsraeri, kureva kuti pavakurwa manje Goliath haacharwi nemunhu. Iye Goliath aramba ari mufleshly dimension, David apinda muspiritual dimension. Saka vantu vari kurwa. Ndo Bible shoko raMwari parinoti iye anga akapfeka muviri wese, kusiya kwemaziso nepahuma paive nekanhu kadiki diki kakadai kasingakwani pfumo. Ndo David paari kurangaridzwa kuti kusango kwaitorwa tudombo tudiki so tunonzi urungudo in Shona, I don't know what is called in English, nerhodzi. Apa ari kuenda kumurwi anomiririra nyika nerhodzi. Remember kuti pane zvese zvakagadzirwa zviri kushandiswa naGoliath zvakagadzirwa nevanhu. The shield is man-made. The spear is man-made. The sword is man-made. His clothing is man-made.
David ari kuenda nema-natural things. Dombo raanhonga pasi nerwodzi rwaangosvuura. Hapana chakakosta mari pazvinhu zviri kuenda naDavid. Kureva kuti kana nguva yako yekuropafadzwa yakwana, unyanzvi hwevanhu hunobva, posara pasina kana one chinoita point to flesh. Posara pasina kana one chinoti pano taona unyanzvi hwemunhu. Mwari vakuita bypass pfungwa dzavakaisa mumunhu, vakumboshanda vari Mwari, vari paspiritual dimension, vabva palevel yevanhu. Unoziva here kuti munhu akataka kuti ndoda kuropafadzwa, unofunga kuti isaskam. Kuti imi muri kudzingirira vanhu vane mabhiza neminondo, monzwa mukuru wenyu achitaura kuti vanhu vamunoonawo hamuchazovaonizve. But chii chachinja pana David, pana Moses? Hapana chiri artificial, hapana chiri planned, hapana strategy. Strategy yekublesswa hapana, ingori izwi raMwari. Ava vari kuuya varwi vevanhu vane makahon formation, vane maspell, vane maformation ekukanda miseve. But iye ari kungoti vamunoonawo hapana strategy, hapana system, hapana correlation, ingori izwi. Saka nyaya yekuropafadzwa naMwari kana yekukunda hondo haina chekuita neuchenjeri hwevanhu, haina chekuita nekubata kwevanhu. Kuna ari kuti mufundisi muri kutaura ropafadzo nekuti munoziva kuti vana venyu muchavaendesa kuchikoro. Vari kuropafadzwa naMwari hazvina formula, uye hazvina wisdom yevanhu, uye hazvina maonero evanhu, uye hazvina intelligence dzevanhu. NdiMwari. Haugoni kuvamezha, hauzive mashandiro avachaita. Unonzwa Mwari vari murenje vanoti kuna Moses, handiti ka nongedzera dombo mumwe mvura, but logic inoti cherai tsime. Wisdom netsika dzevanhu dzinoti tinochera tsime. Tikabata dombo tichera mugodhi, either we blast the stone or we close it and find another place. Ndo tsika dzevanhu. Kana tichitsvaga mvura tikasangana nedombo, mageologist munozviziva, mukasangana nedombo, you test the stone. Can we blow it? Or if we can't blow it, we leave it and we go to the next place. Tonotsvaga. Ende vanogadzira mageologist vanotsvaga machinery inotaura kuti pasi apa hapana dombo, tinobata mvura tisina kuona chidombo. That's wisdom. But Jesu ari kungoti, murenje izwi riri kungoti, enda padombo chinongedza. Otonongedza dombo pacho pari kunzi hapawanikwi mvura, ndo paakushandira. Saka nyaya yekuropafadzwa hainei nebackground, hainei nemasystem. Regai ndidzokere kuna David. David abvisa umunhu, abvisa wisdom yevanhu, abvisa understanding yevanhu, abvisa zvinosikanwa nevanhu, ndo paakuenda kuna Goliath aine zita raJesu. And achimurova, ndikakuwa fight kuti pa. Mwana wangu mukomana anoti wadona kuti tu. Pane murungu wepa next door akadona zvikanzi teti. Murungu adona. Ati pasi, anzi pasi, ati ti. Umeno kusumodza aidziswa nambe wake nasekuru. So, uchidona ka, munhu wese force of gravity inokudonedza 9 out of 10 unowanzodonera sideways. Kashoma kudonera kumberi kana force ichibva kumberi. And force pushes you the opposite direction. It doesn't push you the same direction. Kureva kuti kana ndikaendesa chibhakera kudai, munhu adonha achiuya kwandiri, anodonha achienda kuri kuenda force. But Bible rinoti pakarohwa Goliath nedombo apa, haana kudonha achiuya kupi? Kumberi, kumashure, zviri normal. Akauya kupi? Kumberi. Vaimuona vaFilistia vachiona achidonha, vakaona kuti dombo iri harisi physical, pane zvaitika, the ran away. Ndo paanowina hondo. Saka chii chandikuedza kutsanangura panyaya yeblessing? Blessing inokumbirwa. David haana kuti ndinozviziva mumwoyo mangu kuti ndina Mwari. Ari kutodeclare kuti hona Goliath, handisi kuuya kwauri semunhu. Kana uine blessing yaunoda inokumbirwa. Saka zvatanga tichiita kutsanya svonho rese tichinamata, kureva kuti tiri kukumbira blessing. Tiri kukumbira kuti Mwari vatinzwe. Hande padaendegesai kuna Jacob. Jacob anozviona kuti ndiri kunosangana naEsau. Ndakambira udangwe. Handigoni kuenda kuna Esau ndine physical dimension. One, aive nephysical human conscience yaimuudza kuti I did a wrong thing. Mazwa zvandikuedzana. Aive neguilt conscience yaimuudza kuti ndakaita chinhu chakadini? Chakashata. Point number 1. Point number 2.
ari kuziva kuti murume ari kuuya uku mabvire andakaita auyi nerugare, anouya kuhondo. Ndo paari kuti handigoni kusangana naEsau ndiri muphysical dimension, I need to go muspiritual dimension. Ndo paanozoti akuzvitsaura achisangana nemadzikoma, ozvitsaura madzikoma madzimai nevana voenda. Paanosangana nemutumwa ari kuziva kuti ndinoda blessing kuti ndinosangana namukoma ndirambe ndiri mupenyu. Ndofunga teaching yangu iri kubuda pandoda unosvika kureva kuti augo pane zvimwe zvinhu zvepanyama zvisingakundwe nenyama. Yes, zvese zviri panyama, zvese zviri mufleshly dimension, but kuti uzvikunde unofanira kunge wapinda muspiritual dimension. Kesi zvainoita haiendi panyama, haiendi pamunyama, inoenda pamweya. Sei mundichiti kesi kana blessing inoenda pamweya? Unoona kuti umwe munhu kunyangwe nyika ikamurongera zvakanaka haazvibati. Umwe munhu kunyangwe why? Kesi zvainoita iyo zvizvi uchipinda muinterview, ukanopinda muinterview kuti 1 2 3 wapinda muinterview, unoona kuti pauri kunopinda muinterview yawapinda iwewe kana pabasa, vamwe vanhu vanokukira madhoo nga 1 2 3 4 kwi waenda. Umwe munhu uchipinda unonzi ese pindai apa mutorechi, pindai apa mutorechi, pindai apa mutorechi, pindai apa mutorechi, ichi munotorapa. Kureva kuti masuo ari kuvhurika nenyaya yemweya uri pamusoro pako. Isusu tiri vashumiri tinonamata, ende vanhu vazhinji makaudzwa kunzi pastors don't show favoritism. Ndozvamakaudzwa muchikura. Can I correct that error? Pastors are very, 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 very selective. Pastors are, kana kuine muka inochuza vanhu ine favor, munhu anonzi mufundisi. But makakura muchinyeperwa kuti mufundisi anoda vanhu vese, ndinosarudza vanhu vese. That's a lie. Unoziva here kuti vafundisi very sensitive kunzvimbo dzemweya, very sensitive. Pane pamwe pamba pekuti kumedza tii chaiko chaiko uri mufundisi unenge uchinzwa kuti mwoyo wangu wakatsikwa. Why? Nekuti vafundisi vanopinda munzvimbo dzemweya, saka vanogona kusenza kuti pandasvika panapa kutenda kwangu kwashekwa. Rimwe zuva ndakati kuna mai mufundisi, kuri kuuya vanhu vabikirei? Zvikanzi right, regaiti biki. Ndakaona pakaiswa chigaba chepoko, chebifi, chefishi nezviminzi zviraisi. Vanazoti mama kuri kuuya vamwe, ndikaona pakangoiswa bifi. Yakanzi bikai vasikana tine vaenzi. Wozotarisa kuti chii chiri kuitika pavanhu ava. Vese havazikani. Muri kunaenda vamwe vabikirwa 5 dishes. Vamwe vanonzi vanateresa bikai kuchauya chi vaenzi. Chinoitika ndechekuti mweya uri pauri ukawarairwa, unoti kwese kwawakuda kuenda iwewe, unoenda kumberi, wonokuvharira zvakanaka. Kwese kwawakuda kuenda iwewe, kunotungamira mweya akutungamire iwewe. Nyama yako inosvika mweya wako wasvika kare. Mazva zvandikuedza kutaura. Nyama yako inosvika mweya wako wasvika chi kare. Pavakazouya ndakazonzwa vaya vakabikirwa nyama 1 mai mufundisi wakutaura kuti mufundisi vanhu ava mavaona sei? Ndikari kuita sei kwavo? Zvikanzi vanamatirei? Namatirai vana. Muri kuti hanzi ava vana ava vanamatiri. Kuona kuti munhu murandakadzi akasenza kuti vanhu ava vanoda prayer, asi vamwe vacho vakadya vakaenda. Kureva kuti munzvimbo dzemweya kune vanhu vanokuvharirai. Munzvimbo dzemweya kune pamunovharirwa kana kuvhurirwa. Bhaibheri rinozotaura richiti kune mambo akanga asingadi vanhu, asingaconcede vanhu, asinei nevanhu, but akaramba akaona mumwe mukadzi aive persistent. Ukasvika pamunhu ari in authority, ukaona seari kukuresist, don't give up, persist. Muri kunzwa chi persist, because pamwe pacho unofunga kuti ari kukusema, but chiri mauri charamba. Manzwa zvandikuedza, chiri mauri chadi charamba. Rimwe zuva taenda kuZimbabwe, tatakurawo imwe hama, ndokuratidza zvemweya. Tamutakura mumota tiri kufamba namai mufundisi long back. Tichida
tasvika ndo 1 January yatakaita tisvika mupretoria takutsvaga vanhu kuti mabreak ari kurira. Taidhiraivha ka city golf mazuva ivayo, city golf mabreak ari kurira, but yakaenda kuservice. Kudai kusvika ndazobuda panze ndikaenda mutoileti ndikati Mwari, mamhepo ngaasiyane nini, mota ndeyangu haikontrolwi nemamhepo emunhu wandapamba lift. Mwari, munhu uyu ngaagare pasiti pake asiyane nemota yangu. Unopinda mota dzai mabreak achariri takutoenda kumba. Pamwe pacho mamhepo anoenda kumberi, anobata motikari, anobata dzimba, anobata mibhedha, anobata zvinhu. Saka ndiri kuti kana wakuda kunokunda masystems iwayo, haugoni kuwakunda uri mufirst dimension yekuvakwa kwawakaitwa nemaoko aMwari usati wasvika palevel yekufemero yandaverengesa kuna Jabhesi idzosei. Kune munhu wanda kutaura naye, ndoda kuzokunamatira vanhu ndotopedza. Mwari akandibatsira, aruramba achipisa mwiri. Are we struggling? Garai naye ipapo, ngogarai mese muri 2 ipapo, ndichauya ipapo. Haana chaanowana akagara ipapo, ndoda kuparidza. Ngogarai mese, garai ipapo mama, mese panoi pakati mugara ipapo. Ndiparidze. Anoita right, pandouya ipapo ndinenda kutopedza naye. Mamhepo mama anotogona kuda atotadzisa imimi kunzwa vhangeri. Garai ipapo, haana chinomuwana. And Jabez called on the God of Israel, saying, "Oh, that who didst bless me indeed, and enlarge my coast, and that thy hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, and it may not grieve me." And God granted him that which he requested. Mukaverenga nyaya yaJabhezi aiva mwana wechifeve uye aive nemadzikoma. Kureva kuti pamwe pacho tinogona kuberekerwa mubereko yezvivi ine masystems ayo. Mazva zvandikuita kureva kuti iwewe usati wambopiwa an opportunity to stand for yourself, uri kutorwa background. Mazva zvandikuita iwewe usati wambonzwa wabehave zvakanaka, watadza, wagona, uri kutotangira from a point of defeat yekuti you don't qualify. You don't qualify. But now, he qualifies the unqualified. But how does the unqualified get qualified? They get qualified when they go into the spiritual dimension. When they go into the spiritual dimension, this fleshly dimension is suspended. Kureva kuti zvehistory neurongwa hwevanhu hunonodamburwa patinosvika paspiritual dimension. Paya pari kunzi tendeukai, wachichikwa chitsva, mino yako haichinji, tsoka dzako hadzichinji, bvudzi rako harichinji. Chiri kunochinja is that spiritual dimension yawaioperator uri, ndo inotransforma. Amen and amen. Ndisire imwe yacho yandapedzisira yaJacob. So mangwanani ano ndine munhu wanda kuti anzwisise chinhu chinonzi spiritual dimension. Kuti kana tiri kuti blessing hainei nenyama. Unoziva kuti ndaitarisa vanhu tichikura, ndine vanhu hobho vaiva eloquent, kwete tichikura, even tavafundisi, even izvezvi ndine vanhu hobho wekuti ndinoteerera vachiparidza noti murume unoshumira. Ndakagara pasi kudai so ndiri mufundisi, inini mufundisi, noti murume unoshumira. Akati shumire ndobva ndati murume unondikunda. Uyo murume unoshumira kundikunda. Adudzira shoko kudarika revelation yandinodudzira nayo. But wozoona waenda kuchechi kwake kuti pamwe hakuna vanhu. Manzwa zvandikuedza. Chaitika chino attracta vanhu kuchechi haisi physical dimension, is spiritual dimension. Chino attracta vanhu kugara panzvimbo, it's the spirit. Mwe munhu obva ati hanzi ndakaroora munhu akashata. Aiwa, hauna kuroora munhu asingaiti. Iwewe mweya uri pauri neuri paari ndo yakabvumirana. Hamudanane panyama musati maita connection pamweya. Munotanga kudanana pamweya mozodanana panyama. Vangano venyu vaizviziva izvozvo kuti you are more spiritually married more than physically married. Kuvakomana nevasikana munhu unodanana naye yeye ukatarisa hunhu hwake mune matraits ake mauri. Hapana amen kana one. Why? Unoziva kuti ukasangana nemumwe munhu akangogara padhuze newe
unonzwa bvudzi richimira. Vangano yakambozwa kuti bvudzi rinoti kureva kuti mweya uri mauri uri maari warambana. Andidya kwozoita mumwe munhu wekuti unongofarira kuswedera padhuze naye akakuisira meseji unotanga kusekerera vasati vaverenga kureva kuti mweya iri kubvumirana. Andidya mweya iri kudi iri kubvumirana. Kuno munhu wandiri kutaura naye mweya iri kudi iri kubvumirana. Shamwari yako is a mirror of the spirit in you. Pano munhu ada andotamba hangu ini shamwari dzangu dzese mufundisi ipfambi chete. Unotamba nepfambi kureva kuti upfambi huri mauri asi hausati hwaactive. Kana kuti utoriwo pfambi but hausati waudzwa nemumwe munhu kuti uri pfambi nekuti kune zvirema zvisingazivi kuti zvakaremara. Mweya iri mauri. Makamboona vanhu anoputa mbanje? Munhu anoputa mbanje asweri asina kuputa mbanje ndokuvimbisa. Paangopfuura majesmani anoonana ngotarisana kuti aidzizoputa. Ameno saini yavanoona kuti hatiri vaputi. Vototanga kutorova vese vari vaputi vembanje. Vanoputa fodya the same. Vanongokonekta so mune mechisi handina ndiposida wakutorova. Hazvimbobvunzwi kuti unoputa here. Pane mweya wembanje unosecurata. Kwoita mwe saka munhu wese ari padhuze newe pane kaspirituality kamunokonekta so. Muri kunzwa zvandira? Pane kaspirituality. Vanhu vanonamata vanofarira zvekunamata namata kazhinji kacho vanokonekta. Vanhu vanofarira zvekupa kupa vanokonekta. Kashoma kuti usangane nemunhu akaomera uchipa kashoma. Vekuomera vanoomera. Dzatochero kuti munhu akaomera musi waanoomerwa anoshayiwa kana munhu anomukweretesa because mweya wekuomera wakaattracta vanhu vakaomera. Ndopati aizoparidza paitoti ukaomera unodi unoomerwa. Kana uchisina kuomera hauomerwi because munhu apa shamwari dzake dzaanogara nadzo munetwork dzinopa naiye anodino anopa nemusi waanoshaya anopiwa nemusi waanoshaya anovapa. Akaomera network yake yakaomera nemusi waanoomerwa iwe anoramba wakaomera. Apo ndarowa revelation mumwe munhu ndosaka uchiona ushayiwe kukwereta newewe hauna simba rekukweretesa. Kana waropafadzwa naMwari haudi kutombokweretesa. Manzwa zvandinotaura. Kana uine mweya wekupa ndozviona panofirwa vanhu pano. Munoisa pagroup mai ninge wafirwa namai vavo. Mari iyoyo yechema inotobva kuna mtu asekwa. Masel leader chaiye hacollect kana 30 rand. Mari iyoyo inotobva kuchurch account. Kwoita mumwe munhu kuti akafirwa munomupa yekuchechi agoita yekuendesa nekudzoka. Yese inobva why? Iye maari mune mweya wekupa ende mweya wekupa unoattracta kupiwa. Manzwa zvandinotaura munhu. Sei Mwari vakati tibvise chegumi ivo vaine mari. Mwari vakati tibvise chegumi kuti vateste your ability to give. Ndaibvunza mumwe mufundisi wandainamata naye akati mufundisi ndodawo nyasha dziri pamusoro penyu kuti chechi yangu izare. Ndikati unoda chechi nyasha dziri pamusoro pangu kuti chechi yangu izare. Yandinayo mazuva ano haina kuzara saka handisani ndane nyasha dzekuizadza ndichiri kudzitsvaga. Zvikanzi pandoboda half of the people vanouya kuchechi kwenyu. Ndikati chimbopa hafu yemapiro andinoita. Ndikamubvunza kuti vatezvara vako vapenyu here munhu washe? Zvikanzi vapenyu. Ndikati vanogara kupiwa? Kati vakambouyawo kuno. Kanzi pa 10 years dzatagara kunoku patinogara hapana kusununguka. Saka kuti ambuya vazouya haazviti tichazoti kana tawana pakasununguka. Ndikati ko mukafa musati mawana pakasununguka. Kureva kuti akaomera kusvika pakuti mukadzi vaagere naye chaiye akutrust. Mbotarisana kana maya muri tu. Munoimbana here pakupa chaipo. Oti vamwe vatoko akatokweretesana izvozvi kuti vamulambo vane chikwereti chamai mulambo. Vari kutotya kuti chechi ipere kuti makazoti baba Destiny nemari yangu makati kudii. Mweya wekuomera unoattracta kuomerwa. Mbotarisa munhu ari padhuze newe kuti wakaomera kusvika papi. Umwe akapa munin'ina wake sutu. Adzoka zvanzi bamini sutu iyoyo ndakaitenga 3000. Imi ngobhadhara iposheni yepamakapfeka 300. Mukaona muri mabrothers kana asina kaingomupa.
andihana kutokumbira kuti baba munini amapfeka achibva ematongo rovererai munhu waMwari, Mwari werugare vachikudzwa. Kune mumwe munhu anodawedza kutaura naye kuti cheuri mauri choda kuchinjirwa dimension, level yauri yoda kuchinjirwa dimension kuti tiende pa next level, nekuti hauibudi in the physical. Patiri kutaura blessing, topic yangu ndati case versus blessing. Mukaverenga masituations ese ataverengesa ataisa apo, anoda kuti vanhu havanga vaine situation yanga iri life threatening. Maona zvandiwedzera vese vanga vaine a situation yanga iri life threatening. The moment they called a better dimension than the daily routine dimension, the situation was transformed. Kureva kuti mangwanani ano tiri kuda kutenda Mwari kuti tichinje dimension. Pane nyaya dzatoda kuchinjira dimension, pane masalari ada kuchinjirwa dimension, pane mabasa ada kuchinjirwa dimension, pane utano uda kuchinjirwa dimension, kune mahondo dzinoda kuchinjirwa dimension, kune mweya yengozi inoda kuitwa overcome neimwe dimension, kune level yenhamo inoda kuchinjirwa dimension, nekuti ne current dimension we can not overcome it. We need to denounce the dimension that we have and go to the next dimension. Kune vanhu vanofunga kuti handigoni kutransform. You transform. And vamwe vazhinji ndakutaura kuti pana David there was nothing special that he used. Kana Mwari wako kuropafadza pamwe pacho hapana a specific strategy. It just need God to do it. Kune vamwe vanhu vanoti Solomon akashanyirwa naMwari akanzi what do you want? David is asking, Jacob is asking, Jabez is asking. Why was Solomon asked? And this is what transformation yet dimension. You know where you are kumbira. You feel threatened. You know your situation and you ask. Vakomana vese vataverengesa vari vatatu. They feel threatened. And they feel unsafe. They asked for the dimension to be transformed. But Hannah did not ask. Muprofita akauya akakonfirma her asking. Kukumbira kwa Hannah kwakakonfirmwa nemuprofita. Why? She had a pledge. Solomon haana kukumbira, anotoshanyirwa naMwari. Mwari wobva vamubvunza kuti unodei Solomon. Musiyano waJabez naSolomon uri papi? Musiyano waDavid naSolomon uri papi? Solomon musiyano wake nevamwe ndiri kuti at this time iri kudzika Mwari kudenga vachiuya pana Solomon akanga apisira mabhuru 1,000. Solomon did not speak with his mouth. He spoke with his wealth. Solomon anongotora mabhuru ake 1,000 emombe nezvinonhuhwira obva atsvaga varume chaivo vakadhedha mombe 1,000 kwakunodzisa pa. That is the biggest altar that is recorded in the Bible. Solomon's altar was the biggest altar recorded in the Bible, written down. Besides ya Jesu yekuenda pamuchinji kwaye kuno destroy ma altars ese, ya Solomon was the biggest altar yekunoisa 1,000 bulls over imbofunga 1,000 bulls cannot fit in this church. Kukanda mabhuru emombe 1,000 kunosvika parufu akwani muno. Even kusvika parufu akwani. Fully grown 1,000 bulls vaavaka aritari apedza kuvaka aritari vapisa. Mwari vakati I have never seen anything like this upon the face of the earth. Vangani venyu vanoziva background ya Solomon. Solomon mwana wopombwe akaberekwa out of a marriage that did not go right. Mwana waBathsheba akatorerwa baba vake vakafa vaurayiwa naDavid
kwakuroorwa ndo Solomon. Ari kuuya aine background yekuti vaIsraeri vese vari kuti mambo vagadzwa vakaberekwa nemukadzi akapambwa. Achinobayira mabhuru, achipedza kubayira mabhuru 100,000, moto bva waburuka. Moto wabva vapatisa, Mwari vabva vanhuwirirwa bva vatsika. Vakati, Solomon, for all what you have done, I'm transforming your dimension to another dimension. What do you want? Solomon dai akati ndidzorerei mabhuru angu times 7 number completion. Anobva ati ndinoda nyasha dzekutonga vanhu venyu. Handisi kuda pfuma. Mwari vakati vakumbira chinhu chakanaka. Whatever you have asked, I shall be. Chese chaunoda ndichakuwedzera. Tobva tanozadzisa Matthew 6 verse 33. Inoti, seek ye first the kingdom of God, and everything else shall be added unto you. Kuti Solomon akakumbira chinhu chakaita kuti zvese zvaaida zvizozadziswa. Kureva kuti kana imwe dimension waona kuti yekukumbira inonetsa, unongoenda nezvipo zvako. Wakatakura wakaremerwa. Mwari anoburuka, avareki. Kana waita zvinhu zvinonakidza Mwari, avareki kuburuka, vanoburuka panyika. Kana waita, that's why muchiona kuti nyika, every religion yawaenda, hakuna religion yaunoenda isinganamatwi negiving. Every religion yawaenda inodominatwa negiving. Mazwa zvandinoita. Bhaibheri shoko raMwari rinoti pavakapedza kuuraya Goriathi, vakatora maspoils vakanobayira chibayiro. Pavakapedza David achipedza Jacob achipedza kuropafadzwa, anoenda zvakare kuBethel, obva anovaka altar. Ndiverengese, obva anovaka church. Ndisirewo theme scripture 26 to 28. And no, handisi kuda iyoyo. Ndikuda yaanoti mukava Mwari wangu, mukaenda neni, mukanova Mwari wangu, ndikadzoka ndakagukuchira, aritari iyi ichava imba yenyu. The first church at Bethel yakavakwa naJacob, achishandisa zvaakabva nazvo kwaLabhani. Akavaka ari church ari 1 paBethel, achizadzisa. Akabvisa a 10th, akavaka the first church at Bethel, yaakangosiya riri dombo, akauya akavaka. Kureva kuti zvinhu zvese zvinonzi transformation, kana mazopedza kutransforma, you need to give an order, you need to raise an order. Ipapo hakundoziva kuti vanhu vese vari kuda another dimension, but paorder vanhu havadi. Paorder apa ndo panoremera vanhu. But ndoda kukuudza kuti pamwe pacho, ndoda kukuudza semuranda vaMwari ndisingakusvisiri. Pamwe pacho kungoti mufundisi mamuka sei, mufundisi maswera sei, mufundisi makadii, pasinawo mari inouya, pakaoma. I know kuti apa ndisisina vakawanda. Pandatanga kududzira shoko maame nanga akawanda, apa ndakutaura ndega manje. Wedhi rekuti mufundisi wangu, wedhi rekuti mufundisi wangu, I don't say my son, ndisina chandakupa. Ndosaka uchizoona kuti kana muri mumhuri, umwe anonzi daddy, umwe anonzi baba mnini, wauya nei? Kuti usvike pamunhu woti this is my son, unofanira kunge uine chawaita. Kana usina chawaita, haugoni kunongedzera kuti uyu ndini mwana wangu. Kunyepa here. Saka paunotiwa mufundisi wangu, usina chaunoita pachechi pano, tendeuka utaure chokwadi. Hazvirambidzwi kuti mufundisi ichokwadi, ndiri mufundisi. Chirega kuzoita chiwanduriro chekuti wangu. Gumira apa pekungoti mufundisi. Manzwa, even kana uchigara nemudzimai anozvichengeta ega, usati mukadzi wangu, ingoti mudzimai. Manzwa zvandinoita. Kawangu aka kanoda munhu anenge aine zvaaita. Tarisanai, mubvunze kuti zvingani zvaunoti changu. Baba, mudzimai wangu akaenda kumusha, bus fare yake, hembe dzake, grocery ramai wake rake. Ita mudzimai akaenda kumusha, siya wedhi rinoti wangu. Rega kupedzisa. Kana kuti mwana wangu, kune vaya vakaita child spacing, usati mwana wangu usina kumbomuchengeta, ingoti mwana.
rega bvisa kawangwa ya apa pane mabhonzo ekunamata maameni mashoma kana vari baba usingavachengeti ingoti baba usati baba vangu ingogumira pekuti chi baba kana ari vambuya unongoti ambuya usati ambuya wangu anouya neresponsibility. God vanoti my children, I am a good shepherd. My sheep hears the voice of their shepherd. Kureva kuti possession spirit. Andisipura kuti mese uyaenda maenvelope mugozo kuti baba vangu no mfundisi wangu ingobvisa ima 50 rand iwa ima 100 rand. It's good enough. Find something that you do. Mazozo ndikwezotaura. Fine, bvisawo mari inokwana tishu pamwedzi. Kwete kuti unoenda kutoilet ka7 izvo ndakuona ukadai asi kana uri kunomononora remari yeumwe munhu ende ndotimu rekuti rinomononora robva raisa mubhegi romononora roshandisa roflash kana asina zvivindi rekungori kubvisa rose umwe kuti muhandbag uku kune nyaya dzinoitika kumadzimai uku kuna vanhu vanotenga matisha avo pano musi wesande atongoya unotakura kaona wakutakura repachechi mweya uri pauri wakakura uyo anotoda kutoitirwa deliverance yaregioni chaiyo kumononora ako rekudai kumeso ati kurambidza but rekuzoenda naro kumba panzvimbo pekuti imba iunze imba iri kutora vanhu kana wanga uchizviita nekusaziva tendeuka kana wanga uchizviita nekusaziva dini alright ndoda kuzopa MC nevanhu